Hey guys. And the Tanga owners. Oh, welcome Roina King Ube. Welcome, Roina. Welcome, my dear. Welcome. Padoko on the Batakseri. Padoko on the Batakseri. Hey guys, muri say hey welcome, muri say guys masquerade. Ndakazoruka guys msuya ndakarukwa guys ni mwana wangu mdayari ya ndakarukwa saka vanoda kurukwa guys vanoda kurukwa guys vanoda kurukwa every style ani munya zvakati zvakanasa kubuda tataona kuona vari kurukwa mabhiribhasha angachita kuti saka naini hakuna vanogona kuruka here mu UK hakuna ndaitozvibvunza kuti naini saka mu UK munhu wese anenge achiti ndoruka zvinopostwa zvacho unozongonyara kukomenta guys kuti zvakamira sei hey Sleva how are you saka guys vanoda kurukwa ndimondibata kuseri ndokupai number ende akachipa guys akachipa handimaona vanoda kurukwa mondibata akachipa izvozvizvi anodoruka ndofunga 35 pounds here I think 35 pounds zvokuti ukaenda kunukwa kusaluni vari kudedzera ma70 pounds anoruka 35 pounds chaipo macarrot type netype dzaunoda mafuri hand aya anotoruka 20 pounds ani muri kuona hamene kuti maona handizoziva hangu zvana maona kuti mari saka please hanzi I want to join you vhutsoro ndibate Aisha ndibate kuseri get hold of me kuwhatsapp then ndokubatsira andichika get hold of me then ndokubatsira thank you Kundi thank you mfana wangu thank you Kundi thank you right anogona aiwa anogona apa ari fast apa agwadzi takati nhasi nhau ndinovata ndichiningirira ndichigwadziwa kana kurwadziwa handina kana harwadziwe anotongoruka kunge muchitotaura nyaya kana chitongoruka chitongoenda hanimaona saka guys vanoda kurukwa mondibata anokurukai apa ndaito carrot yo ida isingatori kukati nchiti iwe inondida ndini kuzodambuka ndine hela inenge kanaka handidi kudambuka maezvikanzikana saka anotanga aruka iri free hand kumberuko carrot mabraids anostangira pakati saka ndazvidamburi fudzi kunza kuti shamwari ine hela yangu iri boya yakatokwana hainai hainambodambuka uzondidambura hela yakati kana aiwa ndikati yes saka munoda kurukwa guys munobata mondibata ndokupai namba murukwa anditika ndokupai namba murukwa anditika yes saka guys tauya pano kudai so tine zvinhu zvakati zvatinoda kuti titaure saka nhasi ndatirega tange ndabika because ndamuka ndiri busy guys ndikagadzira ndaextenda garden yangu guys ndaextenda garden kuseruko apa panga pakaoma sei ndikatimba guys ndatimba panga pakaoma saka I expected musoko kanze 45% rains ndikati shoma mvura ichava iyoyo chanyoroveza pasi patovira mvura yaina kunaya saka ndazoona kuti muriwo wanga ndadzvara uya zvisi kubuda ndokubva ndachitora bhini maguys ndokuchisa uko ndokuchita kututa mvura nemabhaketi hapana hosepipe hapana tepi yepanze saka ndanga ndichita mumba ndichinodira mubhini kuti izare ndokuchitaka kudira muriwo uya apa pakaoma sei munongozati pakaoma guys saka izvozvi kabheki kamusana kari kugwadza ndatimba guys asi anyway ndahopedza ndikachika nditongobika ndigoya ndogara zvangu chi ka1 saka tine nyaya dzakati odzatoda kutaura chekutanga guys gai nditaure zvenyaya yepost kune post yaiswa ne1 admin yakanzi master 3 ndaanawo ndasina kutoiona post iyo ndatoiona about 45 minutes ago ichonzi nemwe admin ko mazita chipa izvi tikati master yei zvikanzi post yamese kati post ipi anaposta post ini zvikanzi kune post ndikati aiwani wenyu ndiyaisa post handisiri ini kozi madhimini anoisawo mapost guys madhimini achiisa mapost anongobuda nezita rasisimeri handimaona because maadhimini ndopandazorotarisana katonzi master 3 andaonawo saka ndazoti kuti ani waisa post saka anyway ndiadhimini aisa kwai ndandichingoda hangu kuti paite chi
paite engagement. Ndikati alright bo. Saka guys ndamba ndinawo. Mozoti simeli ene munozati nyaya dzevanhu guys. Andinyanyi kuita ndipa nadzo, you know me. Nyaya dzevanhu andinyanyi kuita ndipa nadzo. Kuti ndichizovhutora nyora zvemazita izvi. Ndine vanhu ndakambuya kuseri kune vanhu 3. Vekuti simeli manzwe here nyaya yemazita, manzwe here nyaya yemazita. Kati mazita iko svika vanhu vamapofu. Vanhu vapofu mara kwarara kuma slay queen. Ndikati slay queen apofu vazvikanzi ndikati ndiva nani? Zvikanzi hatisi sure nemazita. Ndikati aiwa zvirika ndingoisa post. Mazita ndombawanira pai mucomment section. Indobva ndangosisa post ndikati tiudzewo zvokwarare naimi vari kunzi vakapofu mara ndiva nani? Ini mazita ndakazongomuona pai. Ndakazongomuona mazita mucomment section. Ndipo ndikati yesvo. Okay, saka munhu aisa post manje, admin aisa post ihama ye one of the slay queens. Animaona? Munhu aisa post, admin aisa post munin'ina woumwe slay queen ndi admin panapa. Munin'ina zvazvo kuti yona baba munini chichichi cousin sister ndiye arinyazoziya nyaya yese. Saka inati aiwa nyaya yako uri kunyatso kunitsetsemurira nyaya yako asiri angu handida kuti handisi kuda kunyatso aiwa handidi kuitaura nyaya iyi handimaona. Saka anotaura kuti nyaya itondetsa kufamily inyaya itondetsa nyaya ndeyechokwadi munin'ina ndiye aisa post ndi admin pano anomaona. Saka ndangoti idzidze kufamily kwenyu ichi anomaona. Endaichi muzongoti anosusu kwa mazita kabuda kwa sisimeli hai zvemazita ine handizi komeze chena ndapata mazita ini ndakataura mazita amakanga mawo asi samwe mamuri right because munin'ina werimwe zita rabuda ndiye aisa post animonona animbonyei panimoziya munin'ina post iyoyo zita rimwe rabuda munin'ina wacho ndiye aisa post handimukuzvona. Saka nokuti asizonge akutondiudzawo kuve chokwadi manyara aiwa kuve chokwadi hatisinema because azonditsanangurira handimoona. Ndikati saka iwe ngakagara nenyaya iyi usingatiudzi zvikanzi ndakatoziva nezuro kwai ndazvionawo samwe masitichi ndopakadi vanhu vangori kwakasiyana-siyana ndopakafona kumba ndokoudziwa nyaya zvisere kuti ndozvitoriko. Wechi3 ari kutaurwa ari kunzi munhu wechirume iboys, wechi3 murume ari kutaurwa. Saka hai pakaipa guys zvemazita handisiri ndataura nyaya dzemazita asi chandinongoda kutaura ndechekungoti pamadhairis apa please pressure don't succumb to pressure. Handiti mazviona iyemi ndimi munoti kwai ningi unondinspire zvokuti unoinspiriwa unozivei nezvelife dzevanhu. Ningi ari kurarama kalife kake akurarama kalife ndotokadawo. When I grow up I want to be like Ningi. Kalife kari kurarama kauri kuona kemutv zvakafanana netv uri kungoona Pretty wauya achingobata bhegi rakachiti ndiri lawyer. Haasi lawyer. Vanoona skimi sami. Haasi lawyer. Anti mazviona ari kuacta ari lawyer. Haasi lawyer. Saka musaningirira musatorwe moyo nezvinhu zvamusingazivi. Anditi musatorwe moyo nezvinhu zvamusingazivi because vanhu vari kuita zvinhu zvakawanda kuseruku andimaona zvamusingazivi. A lot is happening kuseri mukati meupenyu hwevanhu. Padhuva kuti pamatauni edu akafanana naHarare aya padhuva kuti paita competition guys. Hakuna unoda kusarira kumashure, hakuna unoda kukundwa. Handimaona pakangofanana napasocial media kwaHarare pakangofanana napasocial media. Hakuna unoda kukundwa, hakuna unoda kusarira kumashure. Akaona sokuti atidzikirei umwe akuti sokuti kwirei pamusoro unozama kuuya kuzokutsika panhon'ona apa kuti uinde pasi ainde pamusoro ndezvepasocial media. Akaona kuti wabata nyaya iyi yagwadza anga asingadi kuti anoya achikrasha asi ari iye aiwa hapana zvinoitika ndo zvazviri igame rangotsikana. But now point ndida kukuudzai pano akagara pano zvizhinji 98% yezvinhu zvamunoona pasocial media guys zvamunoona tinokupai pressure nazvo handimaona kuacta idhirama hantimazviona. Hakuna don't ever want to be like sisimeli kana wakura because haungazivi kuti ndoita nezvei chaiko chaiko. Haungazivi kuti kana ndavhara dhoo ndaini ndeichita nezvei. 98% ndida kuti muzvihwisise yamunoona pasocial media handika it's not real. Pressure hantimazviona pressure hazvisirizvo zvinenge zviri zvokutongonyeka. Hakuna ndingachida kunzi inini ndiri wepasi pasocial media. Hakuna ndida kunzi handina pasocial media. Munhu wese ndida kunzi ndinazvo. Munhu wese ndida kunzi bosi. Munhu wese ndida kunzi bossless. Kuti kunzi bossless. Ameno. Handimazviona. Munhu wese. Saka mugarai makaziva
kuti zvinhu zvepasocial media zvamunoona guys musazvipe pressure antimaona kuti ndasarira asi tiuperekedza umwe kurarama zviri kuitika kuseri hamusi kuzviziva vanhu havasi kuvata social media iyi vanhu vari kurombera andizvichachokwadi zvimwe munozviona imi ndimunonyanya kutotenderera ini ndinogona kutozoona zvimwe zvava zvimunya zvakanoitwa kudhara handimaona vanhu vari kuromba takambozowa mini pamwe pandakazowa clip yeraisi vanhu vachirombegwa kuti vaburitse mari here veraisi nomukaka kwai raisi ikazotogwai kudii hamene kuitengesa muShoprite here ikazodidii hamene handimazviona vanhu vari kubata vanhu vari kuromba kuti muburitse mari muchivapa utori urombwa iwowo utori urombwa antimazviona masters time yakaita masters yaya vanhu vainda kutonoro vaitoromba kuti masters anouya kwandiri pasina nyaya inenge iripo munenge muchingodurura masters muchingosundwa kudurura masters moshaya kuti zviri kufamba sei andimaona kunenge kwakatorombiwa kuti mudurure masters iwayo andingati hard talk ndanyora apa ndikati hard talk because tisatapinda munyaya yedu yanhasi takamirira munafa watanga auya pa first kuti auya ati ndikudrive kana ouya tomupa 10 minutes dzake topinda munyaya yedu yanhasi saka pati tingofanira zvehard talk yes George gamuchira chaunacho usatya kusekwa andiona kunzi hana chakati exactly hatipiwe nguva yakafanana handimaona usatye kusekwa usatye kutasigwa pasi problem takutasirana pasi nekusekana kuti ningi zera rake hana kana pekugarana kana imba hatipiwi zvakafanana unogona kuti imba yoyo at 60 you can have it at 60 you can still have it at 50 you can still have it at 24 you can still have it you can have it at 22 zvinodependa zodzo rinosiyana hati saka usatarisigwe pasi kana utasira umwe vanhu pasi because iwo you have achieved something usati vanhu pressure you've achieved something chaunoti wachieve and then you give others some pressure antimaona don't be pressurized hakuna yes masters iwaya akaromberwa masters iwaya and airomberwa kuna vanhu vaitoromba ngoti munga guys zvinonetsa kuti muzive but zvinhu zvakawanda zvinoitika kuseri zvamunenge musingazivi zvinhu zvakawanda zvinoitika be your own competitor run your own race anditika ita competition nemvuri wako anditika usaita competition neumwe munhu nokuti ukaona kutongora bata tuda kuitira chimunhu chakadai so watove urombwa whether washandisa mvura chaiyo pure water uchida bata watove urombwa why would you have pfungwa dzokuti ndoda kubatira munhu mvura why unenge watove urombwa mikana inouya pakasiyana hatimbofe takapiwa kune vakatika kupinda mu UK muno vamwe vatori nema 28 years vari muno andika vachiri kurenta mukana usati wazvipresenta kuti atenge imba muno koita vamwe vakauya vane 5 years vakatosvika vakatotenga chidzimba andichimashora saka musapane pressure dzimwe dzimba zhinji dzamunozotaridzwa ndosaka nditira kuti nini ukaona wakuprova andika wakuti nokuti pa social media guys people should learn to separate the two. Social media ndeyekutamba and ndeyekuuya panapa chatikuita izvi tichitaura nyaya tichifara tichiseka tichizivana pachauda muziko tichibatsirana ndikangenda kutaka kuchiuya kuti guys right I want to show you my title deeds edzimba anditika hapana munhu anoziva zvakadzikadzika zvangu zvakadaro hapana mumwe nomwe ane narrative yake indi chimbotesa chingosekawo mumwe nomwe ane pfungwa dzakane narrative yake mukaona ndiyenda kutanga kuti chiga tichiburisa mudai mugozonene imwe apa imwe iyi ndakazoita ndine makore akadai imwe ndakazoita dai apa ndikazodai patori neerror there's now an error separate the two nokuti muchataridzwa dzimba hadzisi dzavo vazhinji hadzisi dzavo dzamunotaridzwa hadzisi dzavo handiti munonzwa hadzisi dzavo saka dzidzai kuti mugamuchire zvinhu zvamunenge makapiwa imimi naMwari paHarare apa vanhu vanonzi vakaenda kunoromba kungotaurawo ndichidarika sokuhwa kwandakangoita mumastreet handika kunoi vakaenda kunoromba kunonziva mwanonzi vakaenda kuGhana asi umwe waenza kundiudzai unoti paMozambique ndo pakatangira game kuwe kumusha kubuda kwazvakaita kumusha vachifamba kumusha kwavo rinonzi game rakatangira kuMozambique handimaona ndo parakaitika game rese paMozambique kana vamwe vakazoenda kuGhana vakazi imi vanhu sasai munobhowa kungodai post sasai chino sasai muda kuti kublock era vanhu sasai inda musina respect inda musingakumbiri munongoya muchikanda muchidisturba live dzevanhu chikuita zvesasai izvo zvemukati momu muri muvanhu vaira sekwe handibona kunonzi
vamwe vanonzi vakaenda Ghana ini zveghana handizivi handimaona asi ndoza neimwe inonzi yakatangira paMozambique vainda ndokunopiwa handizozivi kuti pakupuwa apa zvinofamba sei asi regai ndikuudzei imwe yandakaona yechokwadi yakaitika vamwe munogona kuve vakaionawo ishi nokuti itori live yakaitika mai vamwe vakanga vachishanda kuSouth Africa uko vashanda kuSouth Africa uko mai ava ndobva ivo kutaura kwavo vanoti vakatanga kugwara animona vachirota zvinhu zvisingahwisisiki vachibuda chilasarofuma vachigwara zvisingahwisiki mangwana waita right handika ndokubva vatsvaka vanhu kuti ndonobatsirwa kupi chii chikuitika kwandiri handimoona ndokubva vabvunzawo vana ndoya panondobvunza kuti guys ndoda kubatsirwa tokupa nhamba yamadzibaba ivo vanoti vakapiwawo nhamba nasomeone vapiwa nhamba nasomeone ndobva vaenda kuwhatsapp kwemunhu uya ndobva ndine zvinhu zvekundinetsa munhu yakati tikwirai muye kuno ndokukwira iko kusaidhi iroro rekunana Chipinge handika ndokukwira mai vaya ndokuinda kunana Chipinge kuya izvo zvekutaura kwandiri kuita kudai izvozvi kudai guys vari kungorumwa mai vavo kuti chinovaruma chii vanongotaka kurumwa muviri wese uyu worumwa unofamba zvinhu muviri wavo unodii asi vakabva kuSouth Africa uko vasingaiti izvozvo vasingarumwi vasingafambiwi nezvinhu handika vaingohwa zvekuti ndinorota zvinhu zvisiri izvo ndozodai ndozodini handiti right vaida kumunhu uya imi guys ndoda tati hard talk saka chiro pandichapfuura napo mopahwisa kuti muzonyora kuti Simeni wakataura kuti muzora Simeni wakanyora kuti hard talk kuna kuti ukachitaura nemo ndoda ngotaura ndichitodarika kana ndikatsika mugadheni mako ndikuzivi ndiregererewo ndinangopfuurawo nemo nemistake andimaona ndinenge ndangopfuurawo nemo nemistake I'm just having a hard talk mazani kuita zvinhu zvokuudzana chokwadi andimaona right thank you Renika mai vai ndokuinda vasvika kuya kana muchinda kunorapiwa andozviziva kuti munoti imimi hazvisarudzi mweya usarudzi kuti unogara but sometimes tarisa kuti zera remunhu anenge akaita sekuti kana kuti une 34 years handitika kana kuti une 35 years unotanga kutoziva zvinhu zvose izvi unenge akazviziva sei zvimwe zvinotanga imata maweyawo options musati mangowira handiti imi vafambi vana John Walker please weigh your options before you just go munhu wacho wavakaenda kwaari ndakamuona kamukadziwo zvako katedza kuti akakanditori katora Bag United kakatorombawo zvako hapana zvinozikamwa apa ndokwavakaenda mai vakuru vakadaro vaenda kuya vasvika vanzi takukuti vanzi aiwa zvinhu zviri kunetsai pamuri mimi mune mashari ari anda kugamuchirwa kumvura mundibatisise vamwe munoziva nyaya iyi vamwe hamuzivi kune vasingazivi kune vakaiona kwavakaiona please allow me to talk vasingazivi regai tudzi vasingazivi zvikanzi mune mashari zvanzi mune mashari kudaro tochinda nemi kumvura tochinoita zvinhu zvemashari zviya mai vaya vanoti vakaendwa navo kumvura handiti vaendwa navo kumvura kuya ndokubva vasvika ndokubva ndagariswa pamvura vagariswa pamvura kwai ndokubva ndaroliwa nemucheka mutsvuku handitika varoliwa nemucheka mutsvuku handiti kwai ndakaenda ndine mucheka wangu wewhite hamoti ndokangapuwa kumapostori kwa ukatorwa ukachererwa pasi vakapiwa mucheka mutsvuku handitika vapuwa mucheka mutsvuku vakagariswa parwisi andi parwisi rwavakagariswa vanhu vayanzi vakatomboenda handitika vakazodzoka vamurume nemukadzi vaya nemurume wake manje vava vese vazouya handitika kwanzi varipo papaya ndobva vapinzwa mumvura vakanzi vauye nebhokisi remawaini ndobva vatenga bhokisi remawaini rainzi raita $12 handimona ndobva vaenda nebhokisi remawaini riya mawaini aya aitogwa nemabhisikitsi amene kuti zvaishandiswei amene kokuya handimona kwai zvanzarwo zvikanzi pari kudiwa ropa handitika ropa saka tichashandisa ropa regwai handiti saka toshandisa ropa regwai kuda vakanzi bvisai mari yegwai ndokubvisa mari yegwai hanzi ndakaiona exactly ndakasangati kana vakaiona regirai tindirewo mberi ndokubvisa ropa riya regwai kwai ndokuchururudzwa handimona ndokuchekwa kuropa riya ndokubva vapiwa hari zvikanzi hari iyi kwai yakaiswa mucheka handiti vapiwa hari yakaiswa mucheka zvikanzi motakura hari iyi mochinda nayo kumba kwenyu handika munoisa hari pakati hanzi hari iyi yaitori neropa riya regwai riya ndobva vatakura hari iya ndokuinda nayo handiti ndobva vachadya $250 ndokuinda nayo vainda nehari yaya iyo ndinga zvavakataura mayavo vachisvika nehari kumba kwavo vanoti usiku ihwohwo madeko iwayo mumba mavo mapaziwa hari ndokubiwa handizivi kuti munhu nobava hari neropa unenge achiti ndei I don't know ipapo kwai hari ndokubiwa yekubiwa nezvimwe zvinhu
hari yabiwa kudari nezvimwe zvinhu mumba muya ndokubva vafona mangwana kune kwakapuwa hari kuti hari yakabiwa. That was the genesis of your problems. Kuti nditi setup yavakaitigwa here kana kuti nditi nokuti angatora hari guys ine ropa ndiyani vanhu indakana chikadzi chiya ndofunga ndo chakadini chakatotuma vanhu kana kuti amene zvakaitika kuti vanodini vanotakura hari iya. Antimaona hari ndokufuma pasina hari pasina kubva kufondera kwako hari kuti hari hakuchina yabiwa zvikanzi aiwaka hari yedu haibiwi inogobiwa sei hari yedu haungabigwi hari yedu. Akati hari hapana zvikanzi right takuda mombe ndinochingesa kuona kuti munenge muchirombesewa kumuchitorerwa futi bhegi nditeereresei kana muri mana John Walker ibva imafidza handika vakaenda vachifambira kunobatsirwa zvinhu zvavanga vari mubhodhimo zvaivanisa pakuhope dzavo zvakazonowedzera zvikanzi aiwa hari hairashiki zvokumhanya taakuchida mombe kutsiva hari iyoyo. Imagine hari neropa iroro inda kuti mai vangu unotsvaga imwe hari vongotsvaga kuti mugwe vouraya voisa ropa racho vonguti ndadzoka nehari yenyu kuti vaizozviona nekuti ivana obviously feja hanimaona right vadaro ndokubva zvanzi toda mombe. Mai vaya pakabva kubasa kuSouth Africa avatotorga basa kuti toda nobatsirwa vakuti vakupinda muzvikwereti kumusha kwavaenda kuZimbabwe kuti vaunganidze mari yemombe vanobhadhara chi vanhu vaya mombe iyaya ndokuunganidza mari yemombe iya ndokuchinda handimaona ndokuchinda nokuti makati mimi muri kuda hari handika ndauya nemombe yenyu ndokuchiva pamombe iya kuti vakati asi still bhodhi yangu yawesi handika ndakuchizwa kufambiwa nezvinhu handika but zvakasa zvainya kufamba zvikanzi takuchikugadzira futi takuda 350 handi then toda zvemabhokisi emawaini wouya nawo handi kudangazonzi 2 kana 3 here mabhokisi emawaini hameno then toda masirivha akarekare hameno masirivha emari handimaona ndokubva ndechi2 iya dadirai ndokubva vadini ndokubva vati alright mai ndokuno scroucha iwe handika zvazvo kutambura vakutogwara kamanje kwakurwara manje handimaona kwakunda uno scroucha apa vanhu vaivana kuvabatsira kuti hatikwanisi kubatsirai kana musina kuya nehari yedu iyo toda semuhari yatakakupai kwai because vakati patakabvisa hari iyi hapana chakasara chiripo saka kuti tikubatsiri tikautakadzisira hari paposition iya patakabvisa hari handi muri kuona Shakira kana makwenda please uye ndikutuma ndati mutengere lithium batteries chingoinda ikanotenga hausadaro handimaona zvikanzi saka chii saka apasari pasina chinhu mai vaende kudzoka ndokunotsvaga mari yataugwa iya handimaona ndokunotsvaga mari yaya ndokuwana imwe vanotsvaga chi mombe heredza kuda kwakazonzi 2 here ndokudzokazve nemari yataugwa iyaya yechi2 ndokuya ndokuti ndauya nazvo handika oizvinhu zvenyizvi chibvisa yenyu zvinhu zvikuindita pandiri handiti kwanzi vakati vachinzi takutora mombe dziya tochikupai imwe hari kuti tirape zvikuitika kwamuri hari imwe yabiwa koko handimaona yabiwa imwe hari kuva kuchipiwa imwe hari yechi2 vabhadhara mari yemombe dzimwe dzataugwa dzechi2 dzekubiwa kaita hari vatorigwa imwe hari handika vochiitikwa futi nemawaini aya vachigamuchidzwa hari yechi2 vachigamuchidzwa hari yechi2 kudai vakaitigwa matricks here kuti idone kana chii chakaitika ina I don't know kwanzi hari ndobva yadona yechi2 ya ndobva yapwanyika. Muri kundiwisisa hari yechi2 vachigamuchidzwa ndokubva vapuwa ndokubva yadona ndokubva hari yapwanyika. Hari yapwanyika yechi2 iya zvikanzi mapwanya hari yedu mai vakati aiwaka makutondisaka ndinamachikobhata ndeiwana kupi mari handinova ndichiwana mari vakutozvenda kuti aiwa mungadaro chishikanzi manje ndokuchita kwai pane voice rakabuda richitaura maivo ndonyanya kutaura kwai richivaudza ivo mai ava kuti uchadzoka hako ndokutanga kwematambudziko ako vaya mai vaya ndokukazi vakatina ndina ndokubva vadzokera kuningikiri kumba kwavo handika vakuchigwara manje chokugwara zviya vakufondera vaya kuti veri ndofanira kugwara kunoku havachahwisiki zvigwara vakufambiwa vakuona nyoka kwai nyoka vaiona nyoka vachidini vakuita zvinhu zvisingahwisiki vofona kuya kuti vonzi musachafona zvava zvokutukana kaizvi muchasafona handimaona kunoku muchauziva zvokuita muchauya kunoku kana makuda takuda mombe chiya minu 7 here or something zviri kuramba dzichikwira
Andimaona. Mai vakona zvaipa ndobva vadzokera kuya iwe asi havana kuzonosvika kumba kwaino kuti kwai vakahosla kwai saka ndakahofonera mai muridzi iva vangangai kwai ndikati ngatisanganei pagrowth point ndokusangana pavaifanwa kuti vasangane paipai saka vakamirira mukadzi uya kuti auye ngangai ndopa vakavhunza vanhu vaivepo kuti naina hakuna kwamunoziva kunobatsirwa here nharaunda ndobva varengwa pana vamwe mai ikoko varengwa pana vamwe mai ndobva vaenda pana vamwe mai kuzi ndikutaa zviri kutoitika guys ndobva vaenda pana vamwe mai vaivaya imomo munharaunda ndobva vasvika mai vai vakati maiwe kwai vanguti vachisvika vakangoti maiwe zvinhu zviri pauri ndivo vaya maivo vanyuwana vakavangodza ritorani pamashops kuti indapo zvikanzi ndobva vachitsanangura nyaya zvikanzi maiwe wakachizoisiwa zvokurombeswa zviya ende zvinhu zvazara pauri ipapo chaungatoita iwe weka apa ukutotorerwa bhega pa ukutoramba uchirombeswa nyaya yako ichinda through madzimambo enzvimbo inoi because wega auiwini nyaya iyi chinda through madzimambo nokuti ichitosiyana namai avo nokuti kuramba uchingorombeswa and I don't think kuti vanogona kuzobvisa zvinhu zvavari kuisa pauri izvi ndopakachipiwa zano ndokuchinda kunoripota kwamambo kuya mambo wekwedu kuzimbabwe vaenda kunoripota kwamambo wekuzimbabwe uya ndokuchiona isusu nyaya ndokuchipinda mudare ndo makaitaura chindedzera vega nganga yacho slay queen guys igere pasaidi apa slay queen heya nyaya yataugwa vakukandirana nyoka mhenyu nganga yakuti isati isiri tinoda pamweya ndionorapa sabhuka chifa wabvunza kuti mune mapepa zvikanzi heye chichivajamba mapepa mweya ukazodi mweya ukazodi but vatongoona wega kuti irabishi dziri kutaugwa apa nganga ndiye marabishi right vabvapo chifu ndobva ati chidai munoti munobvisa zvinhu zvamakaisa pana mai avo handika idai munokumbirira kwamakatora zvinhu zvamakavapo mukuvabvise then kwozoitwa terms of payment handika kuti vanobhadhara sei zvamuri kuda zvachona handitika ndobva vaenda kunhingikiri ndobva vadzokera papai vanotaurirana handika vataurirana mai vakazonzi chiuyai kumusha kune n'anga vaenda kune kumusha kune n'anga kaya vasvika zvikaitoda mombe 7 dziri kuwedzeraka kana pasina mombe 7 apazvatokwanisa kuti mai vakwaenda vakavaridza mheri vaichema mudare zvikanzi semambo 7 mombe 7 zvikanzi mombe 7 ndozvitaugwa nemweya wacho kana pasina mombe 7 apazvatokwanisa kuita vakati ndinodziwana kuti ndikugwara one zvandakatoonda one zvandave ndodini zvikanzi chiuya fano yaine 1 titi mai vakati ini 1 handina ndobva vadzokera kwamambo handika apa zvave serious chada kutoona ininika ava maslay queen anenge asingasakwanisi kuti mambo makoni here amene mambo makoni tasai payoutube apo animaona havachakwanisi kuti vabvise nhingikiri zvinhu zvavakaisa pana mai vaya ndozvada kutoona kuchabasa mai vaya akatopera havachakwanisi kudzokera vakutikaiga vari muzimbabwe muya hakuna kwachakwanisa kuti vadini vaindi hanchi muri kuona saka nyaya dzekuromba idzi dziriko chinoitika ndechekudai pasocial media pa tine vanhu vanotida zvekuti vanoda vanhu zvokuti vakanzwa kuti munhu aitei pane kuti vakorekte munhu vanomira nemunhu vagokuzirira vagotaura kuti hazvina basa izvo hani maona hazvina basa ndosaka vanhu vari kuenda kunoromba ipapa pane leseni yekuti vanhu vaslepi nakanoromba 3 yakaita mapofu hati maona pane kuti mutore leseni umwe munhu anachidhifenda kuti kwai saka zvine basa rei indai munorombawo come on like really like really he saka musafarira zvinhu zvamusingazivi musainspaiwe nezvinhu zvamusingazivi hati maona tiziri kubva nekupi please don't idya nevegetable rako gara muhoki yako iyoyo mumukuku wako iwoyo bo kana nguva yakwana mwari vanokubvisa ipapo izvi zvokuti ndaona nhingi adi kunona nhingi pasocial muchipiwa pressure vanhu muchaziva here gore repressure yemabrazilian ndikurangaridze kumasuri muchaziva here gore repressure remabrazilian guys pane munhu asina mupfeka brazilian apa pasocial media munhu usei kutenga brazilian ototogwa mapicture uya oposta kuposta pasocial media I have to look my best I have to show them kuti I can have maperuvian aya handimona I can have type yese mabrazilian hakuna munhu akada kurikwa magoni pasocial media ungatogwa picture akapfeka magoni zvakuitwa nesizvozvo zvinozvichembere dzacho vechi hamungaiti izvozvo but hamuizivi nyaya yevanhu vakanga makamboya pana kakonfesa pano guys vasikana vanga vaenda kudubai kodya madhotuku hamuzvizivi hamuizivi here vanhu vaida musikana yataura pano kuti ndikudya madhotuku dubai nchipopo amadakare kuinbox yangu kuzara kune inbox vasikana vachisimiri tipeiwo contact tonodya hedu guys imi kuzara ndakanyima vanhu namba ndiri kuda kudya madhotini
naye tipe ikuda kuchinge kunodla kuno kaitoso ndingashanda ndawa nenhamo sibeli ndingashanda zvangu duzvira chiko zvine basa rei ataura kuti ndaita mataxi ndadi akakatudza pano musikana achida kudla puku asi mataxi hatina kumaona akangotudza pano anomaona hatina kumaona mataxi uri woindo tevedzera iye pamwe asitombodla pamwe hatorina mataxi aitudza pano anomaona pamwe yangu yakuzongotishengera pana pasina kana mataxi anomaona iwe tochindipa icontact ndakanyima vanhu contact vachida kuenda kunodi kunodla madhoti wai andimazviona ikati zvindingapa vanhu konzi ndakati warambana simeri ndikaramba nenhamba nekuti vakanga vaona munhu pano akanga ati tikuinda kunodya andimazviona hazvifangi kuti zvidaro guys mira pauri papo when the time is right unosungwa kusha kuti wasumuka nepapi izve kwikimani izvi zvokuti unobva wamhanya woenda kunodyiswa wodya wodzoka pana pawatenga bhazi rako kuti tione kana kuti tidini izvi zvinonetsa ndo zvekuromba izvi kuti urombe vanhu vako kuromba kuti vanhu vaone competition rarama kugara muleni mako urarame zvaunokwanisa handiti nokuti kana ukanganisa mhiko unoita bofu kusvikira vanogadzisa mhiko idzodzo unoita bofu pamwe mhiko idzi nenguva zokukanganisa pakuti pamwe dzedza kuti takuda ropa remwana wako iwe kunoti hazviiti kuti ndise ropa remwana wangu andiona wopedzera kuti saka its either you kana kuti its either mwana wako wopedzera kuti nekangu ndite nini nditi hangu bofu racho inini andimona nekuda kwepressure yepasocial media raramai zvamunokwanisa kana maona pasocial media tikakupostirai zvatakupostirai mazva tikakupostirai mazimota amanitisa nodhira chingoti nice modarika handika mokuti congrats chemodarika izvo kuzoti I'm inspired by Sisimeni, I'm inspired, don't be inspired nevanhu zvamusingazi kuti zvizviri kuitika kuseri kokana ndakanoromba hamudaro andimona raramai nezvinhu zvamunokwanisa pressure siyanai nepressure andichika izvozvi titaura panyaya yepressure ipo pakudai andichika maCOS regai ndifure nepo ina ndingotauri chinhu andichika chinge chisachafura nemunzeve dzangu ukana nditokuudza ichiti guys pakadai inenge itori lesson kune umwe munhu because chinenge chafura nemunzeve dzangu anti muri kunzwa maCOS makapinda manje wakapinda 2020 kusvikira 2025 unoratidza chiameno. Don't give yourself pressure, right? I know kuti babhengai ari kutumira vanhu maimo mamessage kuti you qualify for a house. Tiri kutumirwa maimo ziwayo, you can come here and do what ameno kuti nditoqualify vaone andimaona. Regai kuenda kunomanya muri kuona kuti life yemuno mu UK amuna certainty as it is right now. You don't have any certainty yekuti uchange urimo for the next 15 to 20 years sokupana kwakaita iwewe. Andimaona UK ine mitemo yayo. Handiti izvo zvandi muri kuhwavashira kuti 2028 tichagara pasi cha revisit. Handiti saka 2028 yavanogona kuti we no longer want those ones vakapinda, it's time for you to go back home. Vakazviita kuma Polish. Andika, it's now time for you to go back home. Anditi, munhu wese akatakura tundu yake achizokera kwaakabva. Hati munozviona because amusi munyika medu vane mitemo yavo. Unless wazvinogara uri chidhura, but andingafunga kuti ungada kugara uri muchidhura iwe zoti ndinogona kunosununguka ndiri kwandiri ndichifamba zvakanaka. Saka kunopinda pressure kunotora imba. Unotora imba yekuti wakunotenga imba. Nemakora unenge wakapiwa andichika pavisa rako. Vanobata mubatiro chaicho vangachibatira mari svinu inotenga handichika wosvika pamwe 25 years uchibhadhara imba 2028 obva vati we are not renewing kumba. That means you wabhadhara and unochena nedeposit ka ndino deposit yangu 20,000 pounds kana 15,000 pounds unobhadhara vokupa imba because kana uchikona deposit vanotokupa handimona vanotokubank rotokurongera uchikona credit sure kwa square yako iripo vanokurongera handika wopinda. Izvozvi ndine mwana wangu ari pano, munin'ina wangu, ndoti munin'ina wangu ari pano, asikana. Apa pamunyama wacho, visa racho kuuya kwakaita kuno. Haachakwanisi kuti aende kune kuswitch. Handimaona. Akapinda wakati ndawana chi, ane basa rake rakanaka. Hazisitobhorire maCOS care. No. Ane COS akapuwa ane COS rake rebasa rakanaka. Handiti rakanaka kumasuroko.
akapiwa kauya katika akatemba kuti basa rangu iri skilled worker ndicharenewa handiti havana kumpa notice havana kudi akazongoreceiva iri termination tsamba kunzi visa rako rakunopera iye akati sandikurenewa we are not renewing apa akatenga imba handi muri kuona akatenga imba we are not renewing right asingarenew kuda ari kuzama kuapply kuti aizama kudai but panotinetsei because mamwe anenge achinzi maskilled acho futi mune muno futi vanawo maskilled iwayo hanimona basa riri kutinetsa kuti abate handi ndokuchenda kuti naisimeni hamuna here kwamunoziva kuti ndokwanisa kuwana switch ndibve hangu uchi kubasa rekumusoro kwandiri kunditsike zvangu ndiye kuke ndopakachindonedzera nyaya ndakatenga handimaona right isati tsvaga manje ka isati tisingazozivi ndobvena kuti maconduct ayo vari kuri kutogwa kuinda kwanosvika kuti ndabva kuna sisineri handiwana wainja kuya wasvika vaya ndo vanozoziva vakati haiwa ka trade yako iya you cannot switch kuinda kuke haiti trade yako kuti dei wanga uchiswitcha dei ndatokutora zvangu handimaona wauya kuta kupa basa wapinda but now the challenge is hariiti kuswitcha iri from this to K. There's only two solutions. Either otowana basa fast or else it's going back home. Imba akatenga kachibhadhara makore ese 4 years ago achingobhadhara imba. Avaramba kurenewa. Hachazivi. Imagine mari yese yaibhadhara pa 4 years. Dei akaseva mari yake. Izvo zvachinzi ndakumba. Ingadi yangoti hai wow. No problem. Mari yake iyabo tuta mari yako enda kumba unokondinya mberi life yake unokona kondinya kamba ninileka upokazira hati mazvona but ananga kazvitarisira hi kasi how are you you going okay that's fine see you sure antimona kwakuchidini kwakuchi hanza mutudai loya ndo zvinenge zvakutoitika antimona so ati munona zviripo ma-COS amusati mavene it's not certain yet kuti mapepa aya iwo munotaura kuti ma-indefinite aya muchamawana here muchapiwa kana kuti hamupuwi handichimaona zvakutoitika pano handichimaona imimi mari yamuri kuwana she can sell the house angasitarisire iyo iye anganitarisire kuti ndichawana switch ndoinda hangu kuke handika ndiri kuke kwakuya wachizongonei kutamba but visa risi kuswichika manje ariite handichimaona so zvokutengesa hake imba kuda kana ichitengwa fast imba yacho hunge ichitengwa fast guys I don't know kuti dzimba idzi dzinokurudza kutengwa here kuti dzinononoka handizivi saka nyaya ndikuda kuzama kutaura ndiyo yepressure iyi ndopanyaya yatiri pekuti guys ma-COS instead yekuti COS harisi COS riri kuuya guys ne-COS yekera chete ma-COS akawanda ma-COS hani muri kunzwa chinzwai advice yatikupanana anditi iwewo kana uchinge wasvika munomu mari yachitanga kutsvaga chinyeda kumusha chivaka 2 rooms chako mari yauda kubhadhara deposit chivaka chinyeda chako kudheni handimaona kuitira kuti paunosvika ukandichachaya ko kana une accommodation chimwe chii chaungada chimwe unoona background ine pekugara pekusvikira ndo pakakosha handimaona unotora kana sabhuku dhiru chai tsvaga sabhuku dhiru chiri kuno uchitanga kutofambira nyaya dzemasabhuku dhiru uchitovaka musha wako wakanaka utoriko kuno before 2028 yacho 2028 painozouya handimaona ichiti takudai takudini handiona kana zvanzi hazvichaiti unongotaura kuti vakaona navashayani wakananga wakaenda kumusha ungaunganogara uri nikikiri uri chidhura munomu kudhara vaigara vari zvidhura but zvazvino kuita zvidhura izvi vanhu vane zvidhura kana kupinda mabasa cheko vari kunetseka kupinda vane vagara muno ma-20 years mumabasa umo vari kutobuda nenyaya kuti pakutodiwa mapepa handimaona pakutobuda mapepa ini kuda kana kusada zvavo kwavari mberi ini am just passing out an advice because ndinotaura nevanhu ndichiudzwa ndichitoona kuti okay saka apapa ndinenge uchitotora manotsi ipapo handiona kuti alright ndozvaitika ndozvadai I'm just getting here hope handina kusa unozongotera kumasure handimazviona so try not to live nepressure guys everything you see on social media zvizhinji zvacho it's for you guys to see yeah it's for you guys to see it's not umwana kuti yachitokuburisira achiti nandosi apa awana mari yekuti auye nenandosi adle muchiona nandosi asi mangwana chingwa hakuna chevana mumahoteli mamwe matinobuda tiri muyamira handimaona ndakakuzenda kune chinhu chinonzi credit card kuno chinopiwa vanhu kunoko handimaona credit card riya
anditika imari yao mzingo wakushandira uchidzosera because waida kungotaridza vanhu chitongoti tiri kuholiday wakati ndiri kubuda ndakabata girazi rewaini reshambeini. Pressure wobva waisa pressure ari masocialite inobva pressure nako kuti koini semusi kumboenda kuholiday semusi kudai wotoda kudonurongana neholiday yausina mari yacho kuti ufadze vanhu. Mamwe ari safe not ese ari kudestroy masubgudus. Mamwe they are very 100% of you just have to verify it. Antiona wotoona kuti hapana zviripo. Ndotoona simeta tonanga zvibhegi zvavo mangwana ndakatonanga ku ndichindepi ko mangwana ndichindepi Jamaica holiday. Ndakananga ku Jamaica ese maigani mwini sei ndakananga ku Jamaica holiday kunodla mari ndiri ku Jamaica nokuti imi mandipa pressure kuti koti kungoona umwe ari kuinda wani imi sei musiri kuinda haisati yambasada kuda kuinda ini kana ndoda kuinda mari yacho yapo ndichainda zvandinoda zvandiri kuita first priority yangu mungaiziva kuti ndikuite ndinenge ndikoni zvandiri kuita hangu chinyararire ise hazvisi zvokuudza vanhu kazvese ndikuita zvinhu zvangu ndakazvinyararira unoda kuudza kuti ndani hasi ndakasanga ndazvigwa mari yangu guys ndichiti ndoita holiday yobva yawapugwa yose yodliwa nainiya ndaita balance handina ku zvinononesa asikana ngoni yangoita ndikangoti count your losses uite move on. Pressure, stop being pressurized guys. Vanhu hakuna vari kutambura kunzoko even pasocial media. Mari dzimwe dzamunenge muchiti tawana mari dzakazodai tawana mari dzakadai so anti muri kuona pasocial media. Isusu hedu semablogger tinenge tichiziva antimaona tinenge tichiziva so chiri kuitika guys ndechekuti pasocial media zuka akadzikisa mari zvisingaiti. Mari yakadonhedzwa zvikuru especially kuAfrica uko. Mari yepasocial media paFacebook zuka akaita kukata kuti gwi kukata hakuchina mari iriko kusocial media Facebook. Kana ukana nokuti anoiza muta kuti aunoizei hakuna mari iriko kusocial media uko yekuti ichiriko mari dzinoshamisira dziriko chaiko dzataibata kudhara dzakabatwa kudhara uko dzichiriko hakuchina. Ndosaka maona timu rakanda ratiza raenda ku TikTok nokuti kwai kune magifts sasa amusati vambonipawo magifts kuti yandozikuti zvinoitwa sei vamene ukuona vanhu vakangoungana vachiita zvanenge vachiita handinotanenge vachiita nezvei ku TikTok hanimona vachingopiwa zvinhu uchikoidii handisati ndambosvikako handizvizivi handisati ndambozviita hanimona vatiza hakuno vaenda nokuti mari yacho hakuna ngatitaura nechokwadi hanimona hakuchina zvangove zvenharo 1000 2000 kune munhu anga asingaibati anototi aiwa anenge achitoti ndikubata mari antimaona aiwa zvezvitomuitiro zvishoma because hana mbobvira akaibata mari iyi kumashure kwake but imagine kune munhu waibata mari yakati uchibata kuma 6000 7000 ndozomuona ndakuwana 2000 kana 1000 zvatodhakwa kutori kudhakwa ikoko. Saka ivo vari kuita masocial media mabloggers kuti kana maita mari handika regai kungonakigwa nokumwa chioneregwa chiita ende ndosaka chizoti dzimwe ngani tokomenda kuti asi ndinogaina chiini kuuya pasocial media apa ndopenga kupengero wangu chaiwo handimona ndichikutaridzai nyasi zvese and everything handi but kupera kwomwedzi usina mari yaunowana ndiri kugainei. What am I gaining? What am I gaining? Hapana mari yacho hakuchina. Kudhara yes it was worth it. Kudhara kumashure apo it was worth it because vanhu vaikesha kune mwe couple ndiri kuziva handika pana December last year vakakesha 21,000 pana February Zuckerberg pay yavo was 400. Vakabvunza boys dzangu kuti ko boys because vanobani vari kumanage futi the page ne boys dzangu vakati ko and then zvikanzi ndos that's Zuckerberg for you ndo zvanoita ende ndo zvanoita Zuka zveshu gutsikanai nezvishoma zvaminazvo tendai nezvishoma musapiwe pressure. Timu Harare handitika kana tida kutsongona kuti kune zvinenge zvichitika kuHarare hazvisinomo ndisi simeli ava nekabhotiki kana hembe dzangu 10 asi I'm driving a Range Rover and I'm staying kuMandara kana kuBorodale Brooks mubhotiki munenge mune hembe dzangu dzamunoverenga 15 imimi ndokudza kuti ndine boutique. I'm making money through this boutique. Come on guys, amusi madofo zvokudaro. Muri madofo zvokudaro here. Are you that up? Pane mamwe madeals anenge achiitwa.
kana kuti pane umwe urombwa unenge uripo. It's either varimo muchihure antika chekuhura nemaminista, chekuhura nembinga ndichimwe chigemu chiri paHarare apa. Andimona chekuhura nembinga tsvaga vane mari vai vachinozvipfekera imomo. Vanotomira panozoti nhasi kune musangano wemaminista, nhasi kune mafunction ari kuitwa evanhu venhingikiri vane mari apa. Antika Basile Queen anoenda ipapo, vanenge vakaita kuita competition vachinodai akandopfupa naminista wasvika kukuridzira zvangu kudai kuti varione apa rine rakasara pashika cleavage isenenge iri panze iri dako romiso rakanzi handimoona vakati pfuu vokuridzira mazambu kudai voti pfuu vodzoka vokuridzira futi mazambu kusvikira vaonekwa nezvidhara zvepaZimbabwe apa zvisingawi zvine mari, zvidhara zvine mari zvisingawi zvepazvimwe zviri kuita zvemamainin'i zviminista zvimachi zvonyenga vana. So it's either pane business remagaro paHarare, pane business reurombwa. Two mabusiness iwayo, ndiwo ari kuita kuti vanhu paZimbabwe apa vanhu vadle vasimuke. Two business idzodzo, pane reumagaro, pane reurombwa. Animona saka vakaenda kunoromba, vanogona kuenda kunoromba kuti maminista vaonekwe, yes, kunozora zviya zvokuti vaonekwe, vanozora zvokuti vauhwe zvavarume, kana wasvika kudai anoonekwa nemunhu anenge atanga. Handimona saka bibi waita hako yes. Muri kuona kuti paHarare zvino pane competition yekunogadzigwa magaro. Unofanira kuenda kunoitwa operation yemagaro, wowedzerwa mastaff kumagaro kuti magaro ako atitunduma kudai. Kana uri slender unoita ko slender, asi kumekishwa kuti kusure uku vanonovedza vedzenga voisa madhende ourungana kudai voita dako murakadai, so that paunopfuura kudai so wakazora vanenge vachikuona maminista vane mari ava mabusinessmen anenge achikuona. Ndevapi vakadzi mabusinessmen vari kuHarare vari kuva happy? Kana muri mucomment section titaridzei kuti tiri happy sekudzimba dzedu. Hakuna vanhu vari said vari kuchema sevakadzi vemabusinessmen mbinga dzine mari paHarare, because vatoziva kuti murume wangodana nhingi apa unenge uri sisimende yako chibage mai mwana wenda nyenge Basile Queen chakaita BBL chakaisa magaro, chakaiswa mastaff emagaro iwayo, chakaiswa BBL chakavedzengwa mai mwana. Saka unotaura kuti kudi, unongototarisa unongoti zilongo zilichidla ndigere ndichiona kati yangu anenge achitopedza achitiona yoka. Kana unati pa mari apachina vopinda to the next person vachinda vakadaro. Handimoona zvichinda zvakadaro. So ngatitaurei chokwadi guys, pressure siyana ine kupiwa pressure. Vanhu vari kuromba kunzoku, vanhu vari kuenda kunoromba panze apa kuti zviite zvinyatso kufaya. Tionai ma celebrities enyu, ma socialites enyu, ma blogger enyu, yes, like people go there, get entertained, get farai ubatayo zvinotaurwa zvinobatika musiya ikoko. Izvo kuzoti ndinotokuti munotowana muchikuzirira munhu kuti nema kunge munoziva panenda kunorombwa hezvo mumwe urombwa uko handika uri kutaurwa, asi takatomboona nguva yacho tikati zvinenge zviri kufaya but vakangonyuka from Norway, so from Norway tikangoma tikakuti you never know, vanhu vamwe vari kunzongo nyika vakwaya nemari dzavo. Handimaona saka guys, don't write people's names for this life, please. As a belief, I beg you, delete your comments. Don't write people's names here. If you know, you know. Antika, if you know their names, you know, then why do you have to write people's names? Because we don't know if those people did it or not. Hatizivi, isi tungotaura randomly. Antika, tutaura zviripo background, zviripachena. Musanyore mazita evanhu. Antika, because hatizivi kuti muri kunyora vakainda here kunoromba gatina. Anditi, havana. Saka please guys, zvimwe zvinhu ngatizivei kuti gutsikana alright ndezvo zvandina. Saka munhu anenge akamirira asvika vasvika, munhu anenge akamirira send your request. Nasina kutoona message yavo. Send your request tione, tida kufambirana nenyaya, tida kupinda mberi kwenyaya, tida kuenda mberi. Send your request. Vari kutengesa zvinodhaka, madealer, they are dealers.
pari kuti waise asi chako chakuti udle chako chako vanyasodla chako chako paharare apa aiwa ibhizinesi remagaro nebhizinesi rekuromba zvinhu 2 izvozvo chaizvo amene imukatedzera vasati asungwa musatedzera kana asati asati munhu imi mukatara vasita munosungwa kana kurohwa gatimbosiyanyaya makadiko bosi. How are you, Sisimeli? Ndiri bomuri seya mangozi. Ndiri mpenyu namene mimi. Aiwa tiri vapenyu isukuno. Sorry yenyu ndanda kuzati mauya ini ndandiko ripisa rawo dzimwe nyaya dzisina inemi. Ende ndasingazoti munotaurisa kudaro kani. Ndotaurisa ramangozi taurisini. Apa makuita nditeerere nyaya dzenyu nemadiaries. Eko zvine batari ati muri bosi wenere mokopota ndibonzwawo dzimwe nyaya dzokuti patinenge tisingatauri nyaya tinombotaura nedzei mumbonzwawo. Nhasi ndanzwiririra. Magoti. All right guys, ndakaisa post yangu musi unoyu and then she advertise company yangu yeZororo and then people started firing me with questions. Toda makeshi pe Sisimeli diaspora zvikuru sei ndandafambira. Because we are having so many people vari kujoina vari kuno kuUK, Australia, Canada, dzimwe nyika vakawanda vari kujoina asi zvakadaro vanenge vane maconcerns avo handika avanawo. Saka ndakataura mukomesi ndikati don't worry ndichaunza mabosi vouya vomutsanangura muchitaura zvichemo zvenyu handitika. Saka ava ndo marketing manager ndo bosi handiti vanokwanisa kutora zvichemo zvenyu. Diaries matanga ina handisi kuvaona kuno kwaichaoni unenge uchifona black unokui black imi ndimuri kuvaona ina handisi kuvaona animaona. Saka ndimochibvunza mubvunzo diaspora ask your questions zvichemo zvenyu mochipira handika because vari busy kugadzirisa mapackage enyu. Vamwe venyu makataura kuti we don't mind titaure mari yakati pamusoro kuchena but paine mapackages to choose. That's what you said. Yeah, saka inini muchitaura ndesitashoko animaona. So very busy kugadzira guys timbosiyai vamangoti vane mudzimai wavo neguri yavo guys chiiko macomments right vamangoti zvemopinda busy naini mai mangoti uyai vanhu vaya vashangu right. Mune mefoni asi kuti anonzi vamangoti bvisai iri palive pane mefoni yenyu iri palive bvisai foni iri palive. Okay. Because tikunzwa feedback. Yeah, you makazomereri amazimba makaoma chigurisa muna chichakaoma so makodai zindava so ina ndini ndrezi vana venyu Sisimeli apana kuti vamonekedza pawatiwa makomensi zvakaoma right. Vamangoti tine diaspora chichemo chandakanyanya kubata inini chakataurwa pane veUK vaiti panyaya yetiketi pane nyaya yetiketi yakataurikwa. I think ndakatora screenshot kakusenderai handizivi panyaya yetiketi ndakaiona Sisimeli. I think client aibvunza kuti tiri kuzvifambisa sei panhau yetiketi handiti mukada kuona package yedu Sisimeli sekupindura kwamakaita client handiti ndeye £13 but pa £13 ipapo tiri kuoffer 1 return ticket yerelative iri kuZim. Mukada kucheka Sisimeli pama-funeral companies ese vari kuoffer ma-funeral policies hakuna vari kubhadharisa £13 ine air ticket. Yes. But isusu tiri kuti isusu ne-£13 package yako inenge ine 1 return ticket toenda kuZimbabwe tonoviga pa £13 ipapo panenge paine bus benefit paine dome casket. We can repatriate you uri chero kwauri in the world paine bus benefit pa £13. I think Sisimeli £13 ndo hourly rate yeku UK. But iyoyo tiri kuti inenge ine return 1 year ticket. So zvatiri kuita in case vanhu vanenge vachida vaine marelatives avaperekedze tiri kudesigna a package yekuti inenge my apology for that.
that package you cannot acquire more people or you pay extra, but the one 319 in a one return air ticket. Okay, so Yes. the guys, I don't know it's not me, and it's but 13 pounds in a ticket. Come on, guys, 13 pounds per month, yes, per month. And then that one who come and sure everybody's 13 pounds per month. Remember, but 13 pounds to talk like you where you want to 13 pounds. Can I be normal? Iwewe, neburume wako, never the 5, 13 pounds per month. Depending on you pay one company, it less than that. Because in that amount. Yes, Dubai is included. Yes, everywhere in the world. That's why they are saying kuti pa 13 tickets. Chazinoita manje. Ndakambokuza ngati company watwala nasi policy yako 6 months down the line. For 13 pounds mangani. Only wabata. It's less than 500 pounds. Kweta namo. The company nokuti pa the contract they will have to own up to their what? To the contract. Sis Mary, not 6 months. Waiting period so this product is 3 months. Aiwa, ndikureva ndozvati 3 months. Ndikureva kuti within 6 months. Atora police. Poitika chaitika. Company has to own up. Probably. Kadoka musa Canada iyoyo. Anditika iyoyo 13 pounds. Saka iwaka uchida 319 rands. So you calculate them 319 rands and kumarira uri Canada kuti imari ndo mari yako yepolisi yoyo 319 pounds kunyika yauri iwewe kuti into kunyika mari yekunyika kwauri iwewe ndo mari yako munondibata da kujoina vese uyai WhatsApp kwangu send a message WhatsApp kwangu da kujoina vese ingwetsa ina message kuti sisime ndida kujoina tete guys have your policies because people are dying vanhu vari kufa. Ndiripo sisimeli ndakachera. Kana uri kubva kune imwe company chiteerai munzwe right pane munhu akubvunza bvunzo wakanaka. Kana uri kubva kune imwe company nhasi une proof yekuti last month wakabhadhara kucompany yaunga uri maybe inonzi Gini company handiona uri kuuya kuzororo hauna waiting period. Tiri kupai special. You don't have any waiting period. Ukangobva kuGini company nhasi uchiuya kuzororo iwewe mangwani unosvika uchingocontinue as long as watipa proof yekuti last month sure nditori member active last month I paid my policy kuGini iyi unongoswitcha. It's just a switch. Unongoya kwedu and to continue. Yeah, true sisimeli kana uchibva kune imwe company policy yako iri up to date unenge usina waiting period unenge uine yatinoti immediate cover because wanga uri insured somewhere wakuya kwatiri atikuise pa 3 months waiting period you just continue ukavirwa neproblem we assist you. Yes. Then pane uyu naku ati can I be buried in UK very much pretty much takaviga mumwe ku UK mune zororo musi unoyu vakaviga mumwe munhu kunoko. Yeah, because kutokuviga ku UK for us it's cheaper pane pasina one return air ticket uye pane pasina flight booking yet the deceased. So local burial in UK tinoita kwatiri zvitori cheaper than kuendesa body kumusarabani. So yes, we do local burial in UK. USA tinepo everywhere in the world. Tinotori nevanhu vakajoina through inini vari ku USA. Ndine vanhu vakajoina vari ku USA, ndine vanhu vakajoina vari ku Canada, ndine vanhu vakajoina vari ku Australia, ndine madiaries epano, ndine vanhu vakajoina vari kune dzimwe nyika dzandisingazivi vaingoya ndikunge kati kwese because it's just a matter of everything is digital guys. Kana wangu kujoina whether paitika problem but you don't even have kuti kuite stress yekufunga kuti kudi tine self line number yekuti inotosenda signal kwafiwa uko kune munhu wenyu uchu kungopinda musystem tonati pakati kwakutanga mapreparations ako hazvitombonidi kuti kwai kunyika kuzodai pepa wekutokozo unongoitika pepa wekako uri kwauri ikoko handiti mazviona kana pana mwana mubvunzo here venobvunzo uyai. Yeah, sisimeli vari kubvunza kuti tiri kunana USA tiri kupi. Remember muna December mafollowers enyu kana vachiri kuremember we repatriated a board from New Zealand pasina kana pasina kana problem.
Yes. This coming week Sismeli tinotori neburial yemunhu akashaya kuuk. I think takamboya panapa tichitaura nenhau yeimwe case Sismeli tisataure zita yeimwe case yekuuk. Everything sorted, burial iriko this coming week. So as long as policy yako iri up to date, kunyangwa wakafira kuSyria, kunyangwa wakafira kuFiji, kunyangwa wakafira kuLebanon, tinokutora tokuendesa kuZimbabwe wonovigwa zvakanaka. Right. Pane mubvunzo uyu wanzipa family policy, what is the maximum age for children vanenge vari eligible? 21 Sismeli kana vasiri students, but kana vari students age limit is 25. Right. 21 kana vasiri students. Kana vari students 25. You just have to prove kuti mwana chiri student. And then pane yakanzi, how about my extended families like sisters and brothers? Yeah, remember my extended family members tinema options yekuti ukatora package yako ye319 you can add my extended family members ako vari kuZimbabwe kana kuti South Africa tinova cover ne only 60 rand. I think 60 rand it's less than £3. Dopa inozopinda 16 pounds. 16 pounds. Yes. And dopa inozopinda kana wema extended members ako pa policy yako dopa inozopinda 15 na 13 yakupinda 15 kana 16 kwa wapedza na 2 pounds na 3 pounds. Then pana uyakati can you add parents in Zimbabwe into Canada? Yes, you can add them, but anybody extended families. And unova add, but vanenge my extended families. Yes. My immediate families, you say, so you have to pay that extra to kuma 15-16 pounds. Then Sismeli pane uyo ambobvunza nenhau yecashback handiti. I think takamboyi addressa issue yecashback iyi handitika. Tikaudza vanhu kuti nyaya yecashback handitika haizi sustainable handiti. Tikati chekai reputable companies ese hakuna vanotaura zvemacashback handitika. So just imagine uri kubhadhara 13 pounds handiti. Pagore unenge wabhadhara less than 200 pounds. But tiri kuti isusu ukavirwa neproblem handitika tinoendesa bhodhi yako kumuzarabani tokupa bhazi tokupa one return ticket handiti. Unotozoona kuti mari yako tokuita bheri unoona kuti mari yako unobhadhara for the next 20 years handitika haikwanise kukavha yo burial. Hakuna company reputable inopa cashback, guys. Ameno kwamunozviwana makambani amunozviwana reputable companies, big companies, they don't give cashback because it doesn't make sense. And make sense. Kuti wabhadhara less than 200 pounds mwedzi ugore rese andika after 5 years it's 1000 anditi, and then wakuclaim cashback. Iwewe ukafa nhasi cash kukwinisa kubva kuno kuUK kuendesa kumba pacash iri kuda 16 kana 9000 cash pounds. Doesn't make sense. Hakuna business rakadaro. Anditi hanziko kana nichibhadhara funeral policy yeFNB, do you consider kuswitch? You know what, kana uchibhadhara yeFNB handitika, I don't encourage you to switch because yeFNB inokupa cash handiti. Continue uchibhadhara yeFNB woya kuzorora pumulani. Wotora policy handitika yekuti kana ukafa tokuendesa kuZimbabwe. Mari yawachaona kuFNB inosara ichibetsera vana. So mapolicy ekunana FNB, I don't encourage you kuti ndikuti switch, but I can encourage you kuti ucontinue uchibhadhara policy yako yekuFNB iyoyo inozokubatsira mari iyoyo kana wavirwa neproblem. Ndio inosara ichibetsera vana kana inosara ichibetsera mukadzi kana inosara ichibetsera murume. Pamurume apa ihopa haazorona mukadzi nemari yako yekuFNB. But kana as long as uchiwana cash handitika, you can continue paying that yekuFNB iyoyo because inokupa cash haikupe maservice. So ropo mulani yokuitira maservice. Yes. Then pane makomeza chari kuita kumhanya. Hanzi family package mari. Guys, ndiyo 13 pounds. Kana wakuzoda kuisa ma extended families, dopo yowedzera
yosvika pa 15 or 16 pounds guys. Saka vari kuda kujoina, uri kuUSA, uri kuCanada, uri kuFiji, uri kuIndonesia, uri kuBangladesh, come to my WhatsApp ndikubatsirei kujoina. Handiti uyai kuWhatsApp. And yes, you can add people, Mary, you can add people in Zimbabwe. And my comments, my questions are in your comment section, but I'm manage with and can we have your WhatsApp number? Guys, listen, WhatsApp number, everybody has it. If you don't have it, ask in comment section, they'll give you. Cannot not drop a page. Iripo. How is the Munuepano? Munuepano, what number yangu anayo? Hanzi, asizoro, mufanga ugazirisao. Mira yamangoti. Hanzi, asizoro, mufanga ugazirisao. Mira. Pekuti, let's say munhu aibhadhara policy for 10 years, then ozongotadzawo for 5 months over half amoti policy. Hakuna business rakadaro. Iyo comment Sisimeli ndisati ndajoina ndanzwa muchitaura nenhau yemamortgages handiti yekuti unenge watenga imba wozotadza kuibhadhara handiti ndo mutemo handitika weinsurance. Yes. Ingave insurance yemota, ingave insurance yemba, ingave bond remba, unogona kugara mumba yauri kubhadhara bond for 10 years. Ukangotadza kubhadhara 3 months chete vane vachireposita imba. Yes. You can't go there and say but ndane 10 years ndichibhadhara handitika. Insurance ndeyekuti policy inofanira kubhadharwa handitika every month. Just imagine Sisimeli vanhu vese mainsurance company akatanga kutambira zvichemo zvevanhu zvekuti ndine 6 months basa rakapera, macompanies anovhara ese because pa 5 months pausiri kubhadhara iwewe pari kufiwa, marentals anoda kubhadharwa, vashandi vanoda kubhadharwa. So insurance not wezororo, any insurance, munhu wese ane insurance anonzwisisa mutemo weinsurance kuti mutemo weinsurance mapremiums anofanira kubhadharwa every month. However, as sezoro pumlani tinokupawo 3 months grace period yekuti uri kurwara handiti uri kurwara pa 3 months unofanira kunge pa 90 days unofanira kunge warecover. Kana usina zviri nani hako utoziva kuti pamuri kuunza mabhanana kuhospital musaunze mabhanana ndibhadharire policy yezororo. Kana kutoudza vanhu kuti ndiri kurwara policy yangu handisi kukwanisa kuibhadhara, utowana someone anofanira kukubhadhara. So vanhu vese vakarwara voita 1 year vasingabhadhare policy vakafa handitika mari yadzo dzekuvigwa dzinozobva kupi. So insurance policy inofanira kubhadharwa kuti macompany akwanise kuramba achikupai service in the event yekuti mashaya. Right. Pane abvunza tazivei Maureen, hanzi mangani ma-extended families atokwanisa kuisa pa 16 pounds? Tinochaja 60 rand handika tinochaja 60 rand per person per person. So 60 rand per person unokwanisa kuisa up to 6 people. Right. Pane question yavo yakuningikiri pana pamirai kuWhatsApp. Sisi wini mabvunza kuti website, yes, pa website zviripo zvese. Go and you check, verify on your website and then you come to me ndokujoinisa. Pana abvunza kuti tikudzokera toda kuti tikadzokera kumba tinobhadhira kupi. You still pay you still pay uri kumba ikoko. You still pay uri kumba ikoko unobhadhara. Yes, kana ukati tadzokera kuZimbabwe unokona kubhadhara policy yako uri kuDAVS Zimbabwe. IDAVS handinda kugachikudzai munokuenda kuDAVS monokontinue muri kuDAVS. Yes. Hanzi kopa return ticket kana tichida cash vanobvuma here. Tsitsi return ticket rinenge riri South Africa hakuna return ticket. Hakuna return ticket. No, I think return ticket handitika iri pa package yedu yatinoti worldwide ndokune return ticket. Kana musina a relative ariko akambana the board, yes, mune right yekuti tinongokupaiwo handitika amount iri kuenderana nema-flight rates aripo nguva iyoyo. Right. Makombeza kumanya muruta mchita subside kwenyuko vari kuya kuWhatsApp message ndikuona guys, I will attend to you. Garai makadaro vari kuWhatsApp kwese ndikukuona I will attend to you kana live yapera. Hanzi kana ndine life insurance ndine waiting period here. Yeah. Remember life insurance
kana uine life insurance that's a good question. It's my first time kuona question yakadaro. No, this one rega ndite research sisimeli anokubate mumpa namba dzangu because andisandapita come across ne this question. I don't want kupa vanhu wrong information. All right. And Sisimeli, so we pay 29 for a family of 3, right? But yako yapinda pa 29 because iwe wakaisa ma extended families. And it iwe wene immediate family yako, that is iwe ne murume wako ne vana vako antika ndo immediate family yako. Saka pa immediate family uko sada 7. Kwakazo edera extended families inove inobhadhara per head 60 rand per head. Ndosaka mari yako yakasema ukaisa vanhu vangani as extended families. Ndosaka mari yakasvika pa 29 ipapo. Because wakaedhera vanhu vakawanda as extended families. Uri panzwisisa? Kana suri kunzwisisa yenza tanangura ndisi kunzwisisa. Hanzi my dad is 80 years old in Zimbabwe. Can he be covered? No. Yes. No, not covered, yes, but not kuti vanozvimiririra ivo. Unovaisa as extended family. Extended family. That's correct, Sisimeli. 100% correct. Vakuzvimiririra vega kuti uvavhurire policy vega hazviite because of makore avo. But as extended family, yes, you can extend on your policy wovaisa as extended family. Thank you, Nati. Anditi maona. Kokana ndine imwe policy from another company, can I switch? Yes, Zuri. Ndo zvatikutaura kuti ukaswitcha hauna waiting period. As long as you can prove to us kuti last month ndakatobhadhara policy yangu kucompany inonzi AG. Andiona uchiuya kwedu unocontinue. You don't have to wait. Hauna waiting period. Unocontinue. Hanzi, do you have office in Dubai? Mazuvano maita naka atite zvema office. It's just electronically. Everything is online, my dear. You don't need an office. What do you want an office for? What do you want an office? Vanhu vari kufa kunyika kwese kwakuna munhu ari kumboenda kuoffice. Zvinongoitwa over the phone zvichitongorohwa zvichitongoenda zvakadaro. Yes, Sisimeli, what you are saying is true. Ndine ndo ku UK. Anditomboziva kuti office yebhengi iroro riri kupi. Ndizvozvo. Vanhu vanoti virtual banking mazuvano. Hautonidi kuenda kuoffice. Hanzi Zororo. Yes. Hanzi Zororo, please chitaiwo makava. Ari kutiza. Ivi ndimutoona macomments ikoko manje. Ataura cover something, medical aid or something. Medical aid. Yeah, pane wandaona ati Zororo Pumulani itayo life cover. Yeah, we are working on that, my sister. Very soon teta ku introduce a life cover. Again, kune vari ku South Africa, tiri kuziva zviri kuitika, vanhu vari kurambidzwa kuenda kuma-hospitals, vanhu vari kurambidzwa kuenda kuma-hospitals. Tine a health package yatiri kulauncha manje. Right, and saka South Africa get ready health package unenge wakunorapwa kwaunoda kumafensi hospital ikoko kwavasingaindi South Africans yondokwana wakati go zvako hati unenge une medical aid rako rezororoka. Guys, chachirungu ichi unenge une medical aid rako rezororo uchimwenda zvako pafedcrest paya mai mwana ko kana kuti ku private hospital ko vangakuita sei? They will have to attend to you because you are using the card. Then Sisimeli pana abvunza Silent abvunza kuti ko makadzi eZororo Pumulani anowanikwa kupi? Makadzi eZororo Pumulani kana kuti ama-physical cards anowanikwa kuma-offices edu. But like what Sisimeli said, tine yatinoti WhatsApp self-service yekuti unowana your virtual card rako. Ukango enter ma-details ako shandisa number yako yakashandisa kuregister iri pa-WhatsApp wangoti hi inokupa ma-options yekurequesta ratinoti virtual card. But kana da physical card rinowanikwa kuma-office, but I know kuti vanhu vekudiaspora vaused kuzvinhu zviri electronic, so unenge wakuwana your virtual card pa-WhatsApp pako. But vari South Africa, you can visit any of our offices unowana your membership card.
Violet ndo zvatiri kutaura pano papolisi inoi palive inoi Violet kuti joina polisi uri kuuk so that ukafa unoendeswa kuzimbabwe. This is chinangwa chepolisi. Tazvitaurazve vamwe zvimwe comment section zvimwe itai muchibatsirawo kuvhunza vanhu vanenge vasingahwisisi mucomment section. Hanzi I've got a burning question. Regai ndishandise imwe phone to check maquestion acho because iyi phone iri kumhanya macomments handichaoni. Regai ndishandise imwe phone ndione because handichaoni zveshuwa maquestions ese handisi kumaona ese sezvari. Okay, yeah, now pane imwe phone ndakukuona iva Mangoti. Right. Do medical including kwachi matikudiko my sister apo pachirungu matikutembijana. Is it possible to change policy yangu yezororo kuti ingoita yema siblings angu? No, not at all. You are the main member. Ngavavhure ivo vakazvimiririra my sister. You can't switch kuti nini ndakusiyira munin'ina wangu aite take over. It doesn't operate like that. Zororo link ne policy yemukuru anzi zororo link yo policy with mukuru please tikatambira tobva tabhadhara policy yenyu. Oh, that one, I'm sorry, my sister. Remember, Mukuru in a product, it is similar to us. So we approach them, because of that. Our concept partner, partnership now. But tangata wana chichemo icho chokubva kuma clients edu akawanda. But we approached Mukuru, but for some reasons, vakati iwo vane a similar product nedu, so we are like competitors one way or the other, although main business ravo riri kutumira mari. Saka we are kuti hanzi izvo ndane 6 months isina kubhadhara ndoshamisa sei yakalapsa my sister wakato you have to pay again and wait the 3 months more. Yakalapsa 6 months yakalapsa. Kana hanzi ndakamira simeli come to my WhatsApp kana wakamira so that you continue. Hanzi pane package here. Kana uchida kuviga ku UK inensi tinokuviga ku UK. Tinokuviga ku UK ikoko, there's no problem, no issue. Company dzekunu dzevarungu tinokuviga iwe on behalf of Zororo. Don't worry. Pane package ine cremation here ku Zimbabwe. Yes, my products edu kubva pa 119 ane cremation option. Hanzi Zororo kana extended family yafa iri kuZimbabwe. Ini muridzi wepolisi munondipawo here flight ticket rokuenda kunhamo hiye ini ndiri ku UK. No, I certainly that option. Remember, Sismeli tati extended family unongoti kubhadhara £2. Then £2 extended family you offer. Tokutengera ticket tokuvigira futi pa £2. No, atina flight ticket for an extended family member. Right. Hanzi nasunungurai ko let's say ndinofanirwa kubhadhara musi wa 1 ndojambira ndozobhadhara musi wa 10 pane problem. Hapana problem, just go and pay. Hapana problem, you go and pay. Hanzi kuBotswana kuno Zororo iriko here Sisimeli. Just join. Everything is online. Join online. Asi Botswana ningo akafanana nemunhu ari kudiaspora inenge iri diaspora insurance. Anditika inenge iri kafanana diaspora insurance. So just join in. We are kuseri kundi ku join, say you pay from Botswana. Everything is online. Tinongokupa link raunochasa kubhadhara. Uriko. Yeah. Then Sismeli pana abvunza kuti munopa chemere. I'm not sure what ari South Africa or ari ku UK. Kana ari ku South Africa nditi. Torai ma pamphlets ema policies ese amungafungidzire anditika mocheka line by line akuna inopa cash kudarika Zororo Pumlani. For example, vanhu vari kubhadhara 299 vari ku South Africa anditi main member kasha tinopa up to 27,000. Akuna company iri ku offer a funeral product inopa mari yakawanda kudaro. So yes, tinopa chema, tinopa chema, topa nhaka ilifa, topa tombstone assistance as well. Hanzi nawo vantu ku USA iriko tinotoona vakawanda vakajoina pano paDiaries vari ku USA iko vakawandisa. Vanda vakatojoina through inini vari ku USA ikokoko. Inini in SA my husband is in Europe. I'm paying 319 chema munopani. Main member ndiani?
wakanyoresa ani as the next of kin. Wakanyoresa the next of kin kana ukafa iwe ndiye anokupiwa chema yako. Wakanyoresa iwe as next of kin ndiye anopiwa chema yako. Island tinotora nevari kuisland tine maclients ari kuisland kunamibhia kim isu tichitora munhu kubva kuindonesia tikatadza kutora munhu ari kunamibhia tikutaura kuti kunyika kwauri anyway kwauri kufiji ikoko tinotora bhodi kutaura kuti nyika kwauri nometa kuti uri kupi kana kuti uri kupi tinotora bhodi handi muri kunzwa tinotora bhodi todzosa kumba handi muri kunzwisisa hanzi grocery tinopa grocery tinopa keshi kandi tinopa munopiwa keshi yako unopiwa keshi yako unopiwa keshi yako kune yeTombstone wozopiwa mari yeTombstone zvakare andimazviona saka zvakarongeka guys kana uchiziva kuti wavigonza kuti Tombstone rangu ririko andichika mari yangu yechema iriko anditi zvese ingorongekai guys just rongeka and join uyai kuwhatsapp guys namba yangu vainde piko vasikana vemanhamba angu apa nyorai namba mucomment section yangu vanhu vauye kuwhatsapp kwangu nyorai namba vanhu vauye kuwhatsapp kwangu hanzi we are in Luxembourg how much is the premium you just unongotarisa kuti iwewe mari yako 319 imari kumari yako yekugermany ndiyo jemoshesa mari ipi iyoyo mari inoenderana iri equivalent to that ndo mari yako iyoyo iri equivalent to 319 rands iwoisa kumari yenyu yamunoshandisa kwamuri kokoko ndo mari yacho iyoyo hanzi ndikaita polisi wandoita choose kuvigwa nemwe polisi mupa mari here yes kana wacho uda choose kuvigwa nemoonlight isusu tinopa mari thank you Kundai isusu tinopa mari kana watoda kuvigwa neimwe isusu tinokudzosera mari back anditi maona hanzi tomboti ndakanyoresa husband as next of kin then tobva tafa same day mari yacho inopiwa kune vana zvati unenge unokanyoresa nevana vako here Caroline mubvunza munozobvunzawo guys ka haizongobudiwo so kune zvimwe zvinhu zvingori pachena handiti iwo wacha exit nemurume wako mafa pane vana vari papo inongoenda kuvana mari yako inongopiwa vana andimona hanzi kana chibhadhara 89 rand ndowana Tombstone no 89 rand hauna Tombstone hanzi similar based in SA what happens when hubby akafira kune imwe nyika like Southern Africa cause pekutanga ndakanzi online Zim and SA main member ndepanofamba sei apa vamangoti hanzi ini ndiri kuSA muri mofira kune imwe nyika remember our SA package inokukavha kana uri kuSouth Africa kana kuti uri kuZimbabwe in the event yekuti murume wako azoshayira kuDRC ashayira kuNigeria handiti tinozotanga kukubatsira paborder so kana uchiziva kuti murume wako anotravela handiti chitora ye319 inokukavha anywhere in the world but kana uine kuSouth Africa munhu akazonoshayira kune imwe nyika isiri South Africa kana Zimbabwe polisi yako haikavhe inokukavha uri chero kwauri ndeye 319 yeworldwide handi muri kunzwisisa hanzi kona kukawamikela kuhana vana macases akadaro akune kuti mujona muri tumuvenuka pasina vana panenge pane next of kin panenge pane next of kin anenge akanyogwa ipapo ndiye anopiwa panenge paine next of kin pamunotofira mafoma aya guys munonyoresa manext of kin yenyu kana usina vana unonyoresa next of kin pamunofira mafomu unotonyoresa next of kin wako biiti munin'ina wako biiti ndivatete vako hameno but tinozongotsvaga next of kin wakanyoresa kana uchibhadhara 319 ine Tombstone benefits yes correct inayo Tombstone benefits hanzi ndakanyoresa vana vahappy vakafa ndodini because I don't want them on my policy waichi bhangu abhadhare vanobvisika here
manzwa here vamangoti hanzi kudi sisimele hanzi izvo ndakanyoresa vana vahapi papolisi but ndoda kuvabvisa ndinogona kuvabvisa here ya kana ari yepolice order anogona kuvabvisa only police order ndiye anogona kuita ma-amendments papolice right kwabva kwaita uyo ati ini sisimeli I am the main member wepolice since 2019 but now I am based in Zimbabwe and my husband ndiye ari kubhadhara ari kuestate ndoda kunzwa kuti are we safe. Yes, you are very safe. 100% safe. Irobhadharo, you are very safe. Very safe. Number yangu yakapinwa up. My number is pinned up. Number iri pinned up. Number iri pinned. Number iri pinned. And my own. Policy yako, you can always amend it, guys. It's your policy. You can always amend it. So you know that you will. And it's your policy. You can always amend it. So you know that you will. And murukunza. Unogona weigadzisa zvaunoda unongofunga kubvisa kuti murume wako ngomubvisa kuti. And more. Right. Pane imwe mubvunzo here kana tichoshinda zvedu kulive dzendu tiregere vamangoti apa. Muchine imwe mubvunzo here. Mabaleka unopenga here ungati kwa I love my eyebrows vamangoti shuwa wasvika kuma eyebrows nguva ida iwe. Wasvika kuma eyebrows nguva ida iwe usadaro iwe. Chibhishu. Chibhishu mafoni here vasikana. Sisimele chicontinue ine live here. Zviri pano nikisi. Aiwa miswai my sister. Miswai, you miswai my sister. Miswai. Miswai. As I was away in Nebasa, paid late, ndinenge default. No, nengochi as long as who's now kudanika 3 months nengo ribo bhadhara. Kana wakuzobhadhara muzochitu make sure kuti kubhadhara mari ye 2 months. Hanzi mazambia. No, mazambia nema t-shirts don't worry. Mazambia nema t-shirts like this year atisi kuda ma t-shirts vamangoti tokumbirawo. This year atisi kuda ma t-shirts tikuda mazambia. Chichemo chana chakauya nacho chakakumbigwa nevanhu. Vanhu vari kuti ku glitz and glamour ku Durban vari kukumbira mazambia kwete ma t-shirts. Saka I think Zambia iri kutora mukombe zvegore rino izvi than ma t-shirts. Sisimele zororo ya big company mazambia ama small. Saka vantu muruda mazambia chigara machaura chipedze pano muzotisimela vanakuvaudza vakasaunza ndisiri indetaura muse muchinzwa anditika pari kudiwa mazambia ndo ari kudiwa team UK iri kudawo mazambia ndingati mazambia imimi zvomoita team UK mutonyengera vanhu kuenda navo vanhu kubva navo ku UK vaya kuti vabvume kutakurawo vakatakurawo chero 10 chero 5 ane policy tozomutumira Zambia yake tasvika kunoko otherwise ndoga andizokwanisa ndisi muri kutenga bhegi renyu nokuti ndani zvonzadzira kamakeji sanzonzadzira bhegi saka kumbira mwandi kuenda kana vasina zvinhu zvakawanda zvemumabhegi votakurawo then kunotozoona tindaneva kuti titumira nemapolisi bo anomaona hanzi kwesi varume munopiwa matishirts nemakepu varume muri matishirts nemakepu saka makepu anenge aripo nemakepu hanzi matishirts tomada futi nemakepu kombati yese I think vatangi vari kuglitz and glamour zvedca muchawana zvese vari kuglitz and glamour zvedca kudurban muchawana zvese mazambia matishirts nemakepu ndichameka sure kuti munhu wese awana ipapo munhu wese awana hanzi USA toda Zambia problem manje yeUSA hatina mazambia hatina nouya nawo tichauya ku USA ikoko ndo patichakuvigirai mazambia yenyu patikuuya ikoko tichakuvigirai mazambia yenyu right now hatina munhu anokuuya nawo asi kana uchiuya kuAfrica uchienda kuSouth Africa iwewe unondibata ndokulinka ndokuudza kuti unowawana papi mazambia unotora mazambia pandokuudza Zanda unotumirwa sei Zambia nemari yani unobhadhara postage tikutumire Zambia unoti tinombonetseka nemazambia tine warehouse yemazambia bhadhara postage yako tikutumire as long as you pay your postage send me your postage ndivasendere wonipa maadress ako inotora yawe inouya asi isusu company mari tikutumire postage kuUSA Zambia hatina asi ukaisa postage yako aiwa Zambia tinotumira ko vasiri kuuya motochaplani yekuti muuye
pasiri kuya ndo kana kuti muchitenda plan kuti muuye ipapa muzowana zvese munhu nemunhu zvese. Kune mabhegi futi, kutori nemabhegi kuzororo, kune mabhegi ariko kuzororo anditika kune mabhegi veCape Town. Indai kuofisi yeCape Town ndikutonyanya kutotamburira hangu vanhu vari kunze kwenyika ino vari South Africa vamwe nemaoffices ariko ezororo kuofisi kwaunogona kuti ndauyawo ndiri member pano reference yangu iyi ndauya kuzotora t-shirt yangu kana kuti kepe yangu vanokupa. They'll give you. They'll give you. Indai kuma office sunungurai, go to the office and claim your t-shirt unopiwa. Uchinotora nekadhi rako iroro ramuri kuda makadhi ako kudasereka. Indai kuko muchinotora muchinokumbira Zambia kana t-shirt unopiwa. Muchine umwe mubvunzo here? Kwanzi ndakajoina kare yakatoiswa padebit order. Ukatibata kuseri uko tinogadzirira yetwa debit order. Unotibata kuseri tokuti team UK ndo pandiri kutaura kuti team UK mazambia vechida kupa istereki but kutakura kwacho ndo kunonetsa. Kutakura ndo kunonetsa nokuti munotakurirwa nani? Iwe kana waenda kuSouth Africa paya unosvika unotora nhikikiri yako ikoko. Haumbonyimwi kunyimwa nani? Haumbonyimwi. Unotoda kuti munhu wese aite Zambia rezororo. Hakuna panomboenda kanonyimwa unless asipo. Asi mati anenge aripo. Haumbonyimwi kuti toti munhu wese atofamba akasungira Zambia rake iroro. Unopuwa mahara kana remember kwete wakajoina mwepolisi odatya yachikupika. Unouya neproof yekuti uri munhu wedu iwe. Unouya nekadhi rako, unouya nereference number yako unoiziva nditi. Tongocha some system kuti uri mweri. Haikona kuzobva kune mupolisi kuti ouya osvika tinongopiwa. Aiwa, uchabvunzwa mubvunzo wopiwa. Hanzi mabhegi akasimba sei apakatipa 2022 sisimeri tichinawo. Akasimba mabhegi. Right, Mama Ngoti, thank you very much. Macomments ndingarogara mai Mangoti pano. Chindai kumba, isusu regai tikontinye. Thank you very much. Nekuuya kwenyu pano kuti taure nyaya. So mondiudzirawo anzani musikana wangu kuti ndine basa. Kwakaipa kuseri kumubata. All right. No, thank you so much, Sis Meli. Thank you so much, my dearies. Yes. Thank you very much, Mama Ngoti. And yeah. Ndokubata ekusei. Right. Vainda Mangoti. Right. Zvakaoma. Hanzi ndinodawo Zambia rezororo ndiri member of 6 yendi. Kana uchobekera kutora Zambia, just go to the office ku Midrand kana ku Randburg kana kuti ku Braamfontein unotora Zambia rako. Haumbonyimwi kana uchingori neproof yekuti nditori member unosvika unopiwa. Ini ndiri kuti vari kuchauya vari kuUK, as much as I would like to carry for you kuti ndizokutumirai zvinonetsa manje pakuti kutotakura vanendaita vaZambia kana 10 atodla futizve zvandachida kutakura inoenda kuAfrica ndinoda kutoya nemadora angu nechichi zvatodla sipese. Ini zvandiri kuti chikumbirai timu randiri kuenda naro. Ndiri kuenda netimu kaini andika kubva kuUK kuenda kufunction iyi. Ivavo mochikumbira kuti nkesi kana chidzoka vasinavo kutakura zvakandawanda tiri pamwe chete tiri timu chete ngona ngotora chindipa ibhegi racho rine uyu kana ne one bag rine maZambia tozadza bhegi roro neMazambia toya naro then toshitumira maZambia yenyu. Tochitumira maZambia yenyu. Anti muri kupawisisa. Toshitumira maZambia yenyu, right? Takuinda panyaya yedu handitika takuchidzokera panyaya yedu. Ndakukata notanga life. Antika guys. Thank you precious. Ndakukata. Tisa continue like guys. Ndakukata todzoka. Chirega ndikate ndidzoke. Ndakukata ndodzoka.